Right, muri Zimbabwe maprophets muZimbabwe muno mundu kuona kunge vari kurwaguka kudhakwa chaiko chaiko kwandiri kuona kuitika panapa ende zvindoita pane umwe prophet wandikasangana naye ndaomba gutu zenya hanchadi kujaidza vanhu vazinoita basa raizi panapa pane aka kanonzi J Israel what kaimbotuka maprophets yese and later on tikazodiscover kuti kaspiritual son kaEddie Branson the spiritual son waHubert Angel saka iko kaitotuka off to Hubert Angel wacho kandikashaya kuti imedzi dzipi zikurwa but anyway takazongodzifambira nyaya dzacho ende muna 2020 ane post yakabudisa imoza kuti kanda kutaura nyaya ndatonya zina basa kana zina umboka ndotanga totaura kuti paituka zano pacho ndozokuonesai paakuda kutuka vanhu vari kuita se vachiri kutukana nezano ndokubasa kwangu kana uchingotosvika panapa ziva kuti ndine one monya client ndosumudza avaya nenzeve ndichingorovera pasi ndasati kutaura mazita munongotaura mega in the comment section because inini ndinenge nditori pabasa ndisikuita zvokutamba right muna 2020 musi wa 3 August takabuda chiti the government of Zimbabwe has no respect for people at all. As a proud Zimbabwean man, I'm standing in solidarity with my fellow Zimbabwean brothers and sisters against the evil regime that is brutalizing and depriving people of their human rights. It is time for Eddie Mnangagwa to resign because he has failed dismally to fulfill his promise to the citizens of Zimbabwe. Our brothers and sisters are being abducted, brutalized, and arrested for exercising their democratic rights to protect and express their dissatisfaction over all the insensitive of the evil regime. Apartheid and Mnangagwa's government are the same. The whole world is standing against evil. Free Zimbabwe, justice for our brethren. Ndo mashoko akabuda achitaura saka kuti iye angatoropa ma1 I don't know kuti chichanga chaitika ende nguva iyo chivhayo angasati auya chivhayo angasati ane dumbo asati akupa vanhu mota zvaakuita iko zvinezvi pakazongobudikira chivhayo chete vanhu bva vatochinja ana Scott dzadzisiri shiri I think Scott aitogara nemugwara ipapo ainge achitokwidzira bhurugwa gore racho iroro kwangu kwane munhu ari kupa vanhu mota patoners even Mnangagwa wacho anga achitori akabroka that year I believe that andifunga kuti Mnangagwa ainge asati akunyatsooneka mukaona vana vake aipfeka maoversize mabhurugwa it's a fake itariseka ndinokupai proof ndinokura infect iyandozviziva but it's a topic for another day. Nasi tutaura pane nyaya iri kuitika pana J Israel tichingono kata the long story short tionesana kuti taapapi onaika there is this photo randiri kuona ri kutenderere maphotos esa munoona kutarisa pa screen richati edit azonyatsoisa pa screen muchinyatsoona ipapa because azvichivhidhivhidhi zvoda kuti tichikuratidza izvi zviri kuitika. So tadaro handisi kuda kutaura side yeresponse iri kuzodzoswa naTemba Gorimbo but Gorimbo nyaya yaari kunetserwa panapa nyaya yekuti iye paakatanga kuita zvake zveku-UFC kwairwa kuya akange achiuya achishuvira kunobatana nevanhu veZANU-PF even paakazotanga kurova akanzi iwe wakachinja kakurovesa nyaya yekuti wakaenda ukanotamba nevanhu ve-this political party nonzi ZANU-PF pakati ndakanotorwa foto napresident wako because president wako akanzi agara anongojyiwa sanozongoita uchimonya but kumanje kuUFC hauzokwanisa kuita chimonya unotongojyiwa ikoko like unenge utori son mwana wemango unobereka mango ubereke maorange kana maapple saka like iwo wakanganozvita mwana wani wauyu saka ndiso wakazonorohwa zvibhakira saka shoko iroro rakasvika deep mumwoyo make ndobva apanduka manje akati izvi madhara ezvikana izvi zvinenge ndozvokundidyisa because vakatozoreka nevadzima vakatsamwa mazifesi evanhu vari kutamba nava ameno zvako saka ipo zvinezvi manje nyaya yandiri kutambira iri kutaura naJ Israel achinja apinda mastreets ameno akuteya mota kunoona chivhayo ameno kuti akuita zvekunyasodii chaizvo ameno shoko harichaparidzike kana kuti chii because takumuona akutambira mastreets eZANU-PF zvakanyanyisa ndopaari kubuda panapa ari kuti dear Zimbabweans never insult the highest office of the land. Temba Gorimbo is a sellout and a puppet of the colonial masters bankrolling him to insult the president and government of Zimbabwe. It is true that I told Temba Gorimbo he will never set foot in Zimbabwe or South Africa as long as he continues his open campaign of vulgar insult against the president of Zimbabwe. This is not a threat, but it is a stand for the dignity of our head of state and the lawful order of our nation. Ndoshoko rikubuda rikuendeswa ari kuti again is not a threat but is a threat. Unothreatena munhu uri man of God. Man of God emuZimbabwe ameno kuti brains dzawo dzakakwana. Kune kamwe kaya kanonziwo makore kana kachibuda kachiti munhu wese kuna mudhara mimi zvamukutaura zvakazoda kuti iwe chi ai zvekuti anomboya ndimbotaura naye panapa but nyaya yekuti mumudze kuti
hatisikuda kana kuti man of god siyana nemaruling party bhaibheri riri pano mukuverenga rinowirira neruling party uri prophet uri man of god tobva taenda kune kai kanonzi chiwenga kakaramba mukadzi nyaya yakwanzi usarore mukadzi asiri virgin iye saka akabva anororo akaona asiri virgin weko hameno takavharwa kana kuti totaka zviri kutonetsa nyaya so kuti maprofeti unoenda kuchechi kwani if now if you try to go kuchechi kwana makandiwa akatukwa kareka hatingazotaura kuti ungazoti makandiwa nasazo but unotoona kuti yoendapo yatosara yatoo chechi kana kuti option itori better cause havana nguva yeunyanyata unyengeri humweya mazuva ano zvese zvakagadzirisika vakutongoti aishevisa komana takutongorwa shoko because ukatarisa back then uyo chiwenga if you still remember aitukirira javhu kuti waramba mukadzi ivhesi iri pinoti wakaramba mukadzi ini ndakava pana ndakazvitaura ndikati kune dzimwe mhari dzo dzenzara kana ukarwa nenzara unoparidza zvese bakuchitatoka kana wazoningina wazoona kuti zvinhu zvakunakira wakutaura mushe kuti mazviona ka zviri kuitika like panapo I used to shout a lot ndaidedzeresa zvikataka kuzoshandisa mamaiki kuti makutinzwa that's the same thing mapasta aya vanozosvika pokuti anozopuhwa tumasutu vanichipfekayo sutu uiswa muakwa the next thing akuti zvese zvitaiparidza kumashure akutosiya zvaaiparidza kumashure tinge tichiti takananga kupi pavo izvozvo vari on a mission kupa munhu wese mota because chakuitika najeezra chitoti vaite pressure ndikuti vari kuona muparingi akasanganiswa negd6 on top of that gd6 vapuwa 50,000 yekunzi aiwoyo wakangondinakidza nesemoni yako yekuti hanzi chikristu kunamata akupedze nhamo asi kunopedza mweya wanhamo kana ungapedza kunamata enda basa unoshanda and I was like okay ndizvo unongotambira it's like in Zimbabwe now it's now a different story kuzokutotara zvemapreacher kuti pastor ningi akadai ndiye anobva kuna mwari zvakutotyisa unotonyara ende vanhu vachatoenda mumachechi kwacho vari kutonyara so not even these guys hasina basa nao nechechi kana basa nechegumi it's like the same thing zvaingotika kwachiwenga kuchechi kwake chegumi chasingatorwa if you still remember izvo saka kutoti aiwa tichitanga kuparidza kudai sonogara waisa offering yako kuti wauya unonzwa the word aikaka koma imbotanzi chegumi chakatadza kutorwa mubhaibheri chikazotorwa nevakomana patauna namagari namakandiwa maakutotorawo chii chakuitika inzara upezonopezva vanoti ndocheka chidhiri chiripo kuti tsvaka maqualifications ekuti ungada kuita rimwe basa rechi zvinenge zvichitokava and at the end of the day kuti unzwi kuenda kubasa imari ipi yazvinokupa handowazvona saka ndo situation iripo ndo type yemapastors apo paground I don't know zvamucheta nemapastors handizvozvo inini zvangu ndangoya panapo kuti ndikudzei nyaya dzitipinde personally about mapastors enyu pamwe unogona kutoona pastor wako ayo kule ndokutaura zvapastor wangu ayo ini ndingotaura zvinoita pastor wako I don't have any grudge with any prophet or any pastor because even mapastor enyu acho tinongomafundira most of the times munongoona mamwe mapastor maprofesa vanongoya panapa vachingotaura zvavari kutaura injero kana iwo prophet wako itori n'anga futi ndondoiunza panapo n'anga yacho tikatoibvunza zvete ichitoda but for now tikombotaura nyaya iripo paground kuti muri kuiona usei kutaura nemukomana anonzi jeezira ari kuthreatena munhu kuti iwo zvouri kuita you are sell out because hausi kunazamupf ende akatomuthreatena akati hauchafa kwadzoka kuzimbabwe uri prophet uchikidzira do you know kuti Mnangagwa chache achikidzira vanhu kuti usadzoka kuzimbabwe munombozviziva here izvozvo but utikuti man of god what kind of god is that anochikidzira wakambozviona kupi even in the bible kuti prophet anoudza munhu kuti usasafa kwadzoka kunyika yako hanzi usadzoke muzimbabwe usapfuure futi nemusouth africa iwe inyika dzako wakamira sani what kind of god is that ndo mwana mwari tinozoti namata mega but anyway muri Zimbabwe before I waste much of a time in fact before I disappear because inini patato appear ndapinda ndiri mchiki kana uri muSouth Africa kusha register company ubvovurwa FNB business account usina work permit kana start permit zviri easy ndava nemufeso wangu kusawira mukuru anonzi Owen anopedza masports ndiye one anogona kuitira company registration okuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit chinongodiwa chete ipapo ipassport yako yakapindisa iyoyo azvizodo hazvo munhu akajamba but anyway munokwanisa ende munobatana Owen munotaura naye mune mapassport chinongodiwa chete ipapo chingotora number idzika haumbofambe kuenda kwaari said you are in Mpumalanga Cape Town Joburg Rustenburg anywhere you are contact Owen on the numbers that are showing on the screen so manje I rest my case.